Tine urombo nekushaya kwakaita Mutumwa, saka tachida kunzwa kuti zvakamira sei kuti chechi iri kufamba kumberi kuenda sei. Tikunzwa kuti pane mumwe mutungamiriri mutsva wechechi, saka mungatiudza kuti zvakanyatsa kumira sei. Chokwadi, pane mumwe mutungamiriri wechechi. Mutungamiriri uyu akasiya chuzwa naBaba, akasiyirwa basa rese, akatsanangura mafambiro ezvinoita, noti waingogara wese naBaba. Saka ndiakanzi anosara achiita basa. Basa rese rechechi, even kune zvimwe zvemhuri ndowanenge achingotungamira. Zvaingoita Baba ndozvakangosiyirwa zvese. Saka tirongoti hapana chakachinja. Zvinhu zvese zviringoita maitiro ezvaingoita. Saka mutungamiriri mutsva anonzi ani? Anonzi Nimrod. Alright. So, akachuzwa rini? Zvinonzi kuti Baba wakashaya manje muna April. Uyu Nimrod akanga achuzwa rini? Process yacho inototanga paine makore. Nekuti waingogara wese zvimwe zvaya hatizozvizivi. Unozozviziva musi wacho kuti ndozvaiitika, ndozvazvaitirwa. Nekunge makuona zvadini zvakuitika. Haisi process yekuti vanongozi nhasi ndokusara uchidai. I think it took time. Noti waitofamba wese, wakaenda kunze kwenyika vanenge vari wese, vari pano waingogara wese. Alright. Mwana wayo waMutumwa here? Mwana wachanga. Wanga ari wechingani? Apa nhamba handizoziva kuti ndowechingani. Asi mwana wachangamiri. Okay. Saka sechechi vanhu vari kutambira zvakadii kumutumwa mutsva? Vari kuzvitambira nekuti isusu tinoteera soko, izwi ndo ratotera. Dziri rikati taakudai so ndozviteta kutodini, taakutoita. Anenge aregerawo atorasika. Anenge arasika muchechi anozopiwa zvirango zvakadii? Anongobuda unoitawo zvavo kunze. Zvinongoita ana Clemens vanongoita vari kunze kwavo. Ndozvakangofanana naizvozvo.